Pane musha wemukoma wangu uyu pekuti pari kufa vamwe vanhu vari kufa zvisina tsarukano. Zviri kukonzerwa naye mukoma wangu asikaoni chii chiri kuitika. Mukoma uyu kubva kunamata kwakaita apa pasati ava dambudziko rakadai. Chekutanga pakafa vana vaviri vari kutaura ava. Mukoma kana unza n'anga dzake usiku dzakabva futi kubhinga akona idzi manje idzi dzakabva kubhinga usiku dzika dzikashanda mumusha make uyu mudhara akagara kumba kwemunin'ina uyu dzashanda mumusha make n'anga idzodzo akazopinzwa musha nemunin'ina uyu mudhara uyu hakuna kupera three days ndopakatanga kuwira mumwe mwana mumvura mumwe mwana zvizonzi warohwa nemota kuharare chikonzero chii mumba makaenda kushandirwa zvinhu izvi nen'anga dzaishandamo ndomune vazukuru vari kufa imomo Mdara yoito muna mdara zvinhu zvauri kuita izvi wakana tsvanga zvinhu zvakakura izvi. Andi aiwa n'anga dzakanditi inini ndipire madzimu sasa taura zvakuita madzimu acho manje akupinda zvisina kunaka pano pamusha pano pokugara. Kuye chinomboita kuti mukoma imimi munotora n'anga dzinouya muno mumusha dzamusikataurire vekabhuneti isu vanin'ina venu kuti vaning'ina mumusha mangu mune zvinhu zviri kunetsa ndakuda kuna toro n'anga dzinouya mumusha muno kuti kuti chii chiri kuitika musha mangu muno tongozoona n'anga dzinhu dzaa dziri muno usiku dzinanga dzibate dzedzivirire chii kwamuri imimi. Eh, VaCharles Madondo vanosungisa vanatezvara vachiti sei musina kuuya parufu. Nyaya yakatongwa mudare. Eh, pari zvino uri kuti uri kuti ava vakanzi varoyi. Jameson anoti ko aka akakuratidza heroes eh, anoti ndibaba ko sei uchiti hatina kuuya kurufu Eh, anoti zvinoda tichenesane. Mambo vanoti buda pachena kunana tezvara. Asika haufaniri kumanya tanga watsvaka eh, ukanzwa munhu womira naye mudare. Vanoti vana tezvara vangu ndiri kuvananga. Vanoti eh, afiwa mumusha asi mukwasha haana kuuya hatina kumubvunza. Eh, dzokai mudare musi wa 23 uyai semhuri yekwamatsvaire yose. Totenda kuti panga pakamirirwa murwere futi eh, vaenzi havapo vaenzi vanofanirwa kunge vari padare rino hatizivi kuti vauya here hatina kupedzeri kuverenga maminetsi ezvose zvakakurugwa mudare musi iwoyo zvimwe tasiya kesi nhasi yakamirira eh, vanhu vainzi vanorwara havapo uye mhuri yose yakanzi ngaiuye padare Muri kuzvinzwisa kuti zvevachimupupura Ndifanira kutaura chokwadi chokwadi. Jason Majoni. Isaac Majoni. Avo handinowaza. Oh. Ukwasha. Saka saka pakutaura kwayo nyaya iya iya vakazoonekwa kuti imwi makambosvika panguva yekuti pakatonhwa mwana vamwe maiva muripo mukazobvapo nekuda kwemashoko amainzwa mashoko iwoyo amukwasha iwoyo wakaateerera mashoko amainzwa vamwe vaitiwo haa zvavanga vasina zvaita Vamwe vaiti wauraiwa mwana uyu imwe ndokubva mabva panhingi pane vamwe manzwa magumbuka nemashoko iwoyo saka takazomuudza mukwasha wenyu akazonzwisisa kuti chokwadi ava ndovati vandiurayira vakazvibvuma kuti vanhu ava ndivo Tikazosvikawo pakuti mukoma wenyu vauye vatinzwewo mashoko avo ndovatamirira imwimwi mukwasha ari kubatai kuti ndimwi ndosaka tati tinzwewo kuti tezvara wacho chaivo vanyakutumbura mudzimai wake vauyewo tinzwe kuti vari kuti kudii vaone vane mashoko akasarisa kuti mubve panhamo Eh, vangasvike here? Zita ravo ndivani? Tsvagai cheya. Vagarepo pa. Ngavatange vakukura. Ndosvika ndikupira chokwadi changu padare vachireya nepamberi paMwari ndichitaura chokwadi changu pamberi. Muri kuzvinzwisa kuti kutaura kupupura kuverevera. Kuda kuti ndoziva chokwadi. Zita renyu nenzani? Ndimiri Tomu. Eh, sabhuku. Musambadzi. Mambo. Vachireya. Saka ava muri kuvaziva kuti chii? Eh, mukwasha. Ko ava? Munhu wangu ava. Vanhu. Kwacho wakamangarira ava vanatezvara kuti havana kusvika panhamo dzemu pamba penyu panhamo dzemwana wake saka wakazopedzesera vakuti eh, ndiri kuona kuti ndiwo vakaroya mwana wangu eh, ndokusvika tatiwo bheta tione kuti imwo mune mashoko amakataura pamusoro pemunin'ina wenyu asinzva apo nguva mwana afa saka hatisi kuzivawo kuti imwe muri kuti kudii Nyaya dzaakasimuka nadzo dzidza yakaitika mukati memusha wenyu eh, kusvikira auya kuno. Ini zvinotondinetsawo neni nezvakaita vanun'una vangu pandiri pakaita rimwe shura rine kuti handiri panapa havasvike panhasi mangu ini nyangwe zvandakabva kwandaichirwara kuchinda havasvike pandiri eh, nyaya yakaitika mambo ndeyekuti mukwasha uyu eh, anga ari pamba pakare pamba pangu apa pakasvika vakomana ndichirwara ini vakaya nemwana wangu musikana agirorwe muzukuru uyu achiti mutirapire baba uyu vari kurwara Ndairwara serious, dumbu ranga rakazvimba ndisingaende weti ndisingaende chii. Saka vasvika vanhu vane mota usiku pamba ndakamutswa kuti baba baba ndaya nevanhu baba vanoda kunamatirei. Wo mwanangu eh manje mwanangu mangwana kuseni ndiri kumukira kuti haya mota yamakupuka kuti ndiende kuGokwe ndinoongororwa kuti weti ikabude sei. Vakanzi orati baba totanga kuti baba muende iko kwamahaya kari mota muziva modii monamatirwa vakomana vangu vari vaviri vekupinga ivo saka vakomana vamwe wacho wakajoina kuti mukati memota yanifodii wakajoina pamwe nevanun'una vangu ava kuenda navo Mukomana uyo wakazonosara ikoko ndinaye ava vanun'una vangu vaviri ava vakaenda vari mota ndayaya vakadzoka nemota kumusha uyo wekubhinga akasara neni akati andisiye mudhara uyo akadai pamubhedha ndikasara nemwana wangu mukomana ari pamubhanzisima nemukomana wemukomana saka ndagara ndakadai ndiri muchipatara ndazooperetwa payapo ndaiswa tubu dhokota azondidischarge kuti sinda ini kumba ndakatakurwa ndakadaidza mota iya yakanga ndahaya ikandiinga ndikadzokera kumba ndasvika kumba ndakatanga kunzwa mashoko pamba ekuti vakomana vanun'una vangu asiri uyu ari kunguku vaviri avo asi nzi vaituka chii uye mukomana wakasara pamba uya uyo chiremba umwe wacho muprofita uyayo vachimutuka kuti unogarei pano uye unoitei panapa bva panapa vaituka ndivanani kuti jameson nani nauyu ainos vaimutukire chii right ndakanyarara ndakuvabvunza vangoti hazvizi vanhu vari pamushabhi wangu uno Pashure paizvozvo, vakomana vaya vakaenderera mberi kuti ndaita kukunamatira manje achiita kukunamatira mukuru ka sokuti mumusha pako mukuru munomuka mune chinhu chakaiswa mumusha mako munomu chinoshanda chisimwa ropa iwe reropa rakaona rero raibuda kudhirinwa uko rechinhu chiri munhu mumusha chinokuisa ropa futi unondoita sei vakati chinhu cho takafunga chokuti kamuda tochibata but isai musoro pamwe chete mose dzinza renu yekwamatsvaire vakudanza negirazi ravo manje jameson ainozi uyamuno magadharina ndiyo hanzvadzi yangu facebook Rasibhoni kumba kwamai right vadaidzwa vanhu mazita avo muisa musoro pamwe chete mose chandoda pamuri nchokuti ndida kubvisa urongwa huri pano pamusha yenyu hamuna kunaka imi Voda kubayana. Uyu mukuru anofire chii? Ndovakomana manje vayavo. Ini ndikuzviteerera ndakangovata asi munhu ndikunzwa kunzwa kuti ndozvikutaura nachiremba uyu. Saka vakomana ava vakatanga kuganduka kuti kana uchiti tinorombwa isusu pakudii? Ndokuramba ndakanyarara. Ndazosvika pakuti vakomana kudaro ndakati no munun'una igurira uyu munun'una wangu Ainos. Takura vanhu ava. Ndinokwani uko kwa kwashoko kwaMarezi munotaura uko kuti wasadii kuti eh, musha medu masuwa vakomana vakadai vakadai vanoda kuti vazobata basa mumusha. Saka tinganonoke patsananguro dzenyu eh, mukwasha wenyu wakabata ava kuti chokwadi vane zvavanazvo vakakubatai mose mose eh. Achiti imwimwi ndimwi makauraya mwana wake. Eh, kana achida kuti takauraya mwana wake neniwo ndoti handigone kumubvara nokuda kwokuti chishamiso chakaitika mukati musha pamwana uyo ka chakaoma kungoti mwana warohwa usiku ipo pamba pane bopoto pamusha pedu ropuputidzana isusu vabereki nenyaya yekuti idzi n'anga dzainge chii pano saka usiku ikoko wakabva waita rimwe basa rekuti mwana uyoyo warogwa mwana akati haasataura mwana wabva afa nenguva iri ino ndakapera simba ndakachema mambo ndivete kuti zvinhu zvaya sei Semusina kubvunza mukwasha kuti makuva mangani ari muno mumusha akafa kusvika nhasi tionzi tisu taura ndiri ipapo eh, baba changamire ndokuti mukati memusha mangu zvakandipedza simba nokuda kwokuti mune makuva maviri amwe manyowani andakarasa kuti ndarasa nhasi nesavata ndanarasa umwe mwana nesavata futi vane vana vachifa zvisina kufanira zvisingagute inini iyeyo iyoyo futi wobva akutoita kumusha mangu saka zvozvo zvakandipa gumwe urombo kuti chii chikuita zvinhu ndini here zvikuita sei zvinhu zvikuitwa nani zvinhu izvi kaide kuti vana vana vane faro nerudzo rwakadai uku zvakandinetsa ipapo saka ndauzowana zvangu purani yekuti tichibvunza mukwacha kubvunza imwe mubvunzo ndanga ndongochemera kwava kungonzi mose ndimwe muri kuroya kwava kutsvagiwa manje kuti tingabatsirane sei eh, eh, mukati menyu wakachaya foni changamire ndiri kubvinga kuti baba kuno uku ndakauyise matare ashe akati makatisa matare ashe nemhaka yei akati ndakauyise pamusoro pokuti haa baba ndaba nditsva mwana yemwana wangu mafiro ake akaita zvino ndikakuvhare ndikakudii kana zvifungidzira kuti takabaya mwana wako aiwa Ndotsvaga pokuti ukatichenese sei iwe ufare uku. Saka eh, imi mai masungisiwa here kana kuti eh, yaingova tsvimbo? Eh, mai masungisiwa here iyo ngwasha? Wanga wasungisa vose kana kuti une vauri kutosuspecta kuti ndivavo? Pamusoro ini handina wandakaisa pasi parutivi, ndakatangira pana atezvara vangu chaivo chaivo, ndo pandakatangira nekuti ini chainditondishungurudzawo kuti ah, zvino vana tezvara kana vasingambonditi uya pano mukwasha saka wanga wafunga kuti chidii ndikaona kuti ah, saka vari kuti handioni handifungi kana mukati mamakasungisa vose eh, imi muchiti sei musina kuuya parufu rwemuzukuru wenyu zviri kureva here kuti ava parufu vakanga vasipo Ava ndingapupura ndichiti kuvapa vanga varimo mumusha asi vairwara serious panguva iyoyo zvekuti pavakakwanisa vangokwanisa kungoti Chijekesai pamubvunzo wachangamire kuti makavasungisa here kana kuti hamuna. Ndakavasungisa. Yakazochinja yobva yava panguva kuva kunanga tava mudare. Saka iya yekuti sei paingova kuma aiva matya Matangiro. Avo vanga vakamirirwa nedare ava pane mubvunzo wekuti Kufa kwaiita vamwe vanhu mumusha kufamily kwenyu kwaMatsvaire vanin'ina venyu vachiti bhudhi muri kuona here kufa kuri kuita vanhu ngatifambai maizovapindura kudii because svondo rakapera musipo chakazosarisa wenyu. Mashoko oyo akapinda Pane vanhu vaingo vaifa waaprochiwa nevanin'ina kuti waaprochiwa nevanin'ina kuti waunza kubvunza vamatsvairi ungadai inini handina nyumba imwe yandakamboita mafanira kuti ngatimatare ekushopera nyaya itika ndeyekuti kana pasoka musapita ndika ini ndiri mupostori azvizivai vanun'una vochema chema kuti fokokale fokokale vochema vanun'una imwe nyaya yandandikuudze inini ndeyekuti imwe vakomana aiwa usandikure shoko maupindura but hauna kuchena muri kuti ini ndiri mupostori moti hapana pandakamboudza vanonaaisana navo saka muri kuti kudii ndati inini pamusoro pemashoko akadai kuti vafanira ndiudza kuti ngatifambe vachiudzani ini hapane mishoko yakandiudza kuti kudii vana vedu vari pamusha vana vedu vanenge vachichema vana kuti vana baba imimi tikupera vanokufa vana baba imimi mabasa toenda sese no vakomana vana vari right imi fambaiwo muchindo kuti mushopere ini munoenda kuchiprofitira kupostori ndikuchiteswa but imi ndewo ndonyaya yakabvunza vanina venyu vakati vanhu vari kungofa hapana chatiri kuta vanhu vari kungofa poindi yenyu iri kuti ini ndiri mupostori Izvozvi kugwara kwamuri kuita makaenda kuchipatara. Saka manje hatisi kuziva kuti chipostori chenyu chakagumira papi kana kuti izvozvi muri mupostori. Ah, kwete baba. Handisi mupostori ka. Handisiri mupostori. Ndakamira handi. Ndamira inini. Ndopakaya manje vakomana vaya vanongoona baba vamira ava tuturapo. Ndopakaya vekubhinga. Vakomana ndopakawatendera manje kuti itai basa. Ah, ndiri kuona sekudai so amashoko ava vamatsvairi taanzwa eh, pari zvino sezvo ava vanin'ina vacho varipo eh, ndovatoda kuti eh, tivabvunze mubvunzo mitivo noti shoko ravakasiya muno mudai vakasiya vachiti isusu mumusha medu mamatsvairi mune makuva akawanda zvikuru but hatina kumbonzi tiinde kunebvunza kumashoko hatina kumboita Nhasi ndopatonzi toenda ikoko toda kuti manje ivo pachezvavo kuti vataure kuti eh, mukoma vaya vabvumira here kuti vaende kune bvunzira. Sorry no. Maona mashoko akutaura mukoma. Ini ndini munin'ina wake wandiberekwa nedumbu rimwe chete. Mukoma. Eh, zvotondikashamadza izvo zvatitora mashoko ekuti isu takambopokutanga kuti takashauta n'anga dzanga dziri musha mavo inini ndirini zvendaitakura n'anga dzokudzipira kupoto kwamambo kuti musha mamukoma mune chii mune n'anga dzirimo vandituma kuti ndovazivisa ndo ndovatuka futi chinhu chakaitika ndechokuti pana mukoma avo eh, panyaya yemunza madambudziko ari kuita isu takafirwa musha ini ndakafirwa nemudzimai ndikafirwa nemwana musikana mubvana ndikafirwa nemumwe mwana ndikafirwa nemumwe mwana mumwe mwana wangu inini mukomana akabereka mwana akabetserwa pamishini panapa matumbu ari panze Mumwe mwana wangu mukomana futi akashaikirwa nemwana ari kukwekwe mota ikanatakura kundiye muzukuru yamaike nemambo nemangu yakatakura ikauya kuno asi pese pese paitika zvinhu zvese izvi anga ari manenje tanga tisingatsvangana kuti titsvangana kuti isusu zviri kutiwa nani seshoko raiti mukoma wangu tainamata tese postori nemukoma asi kuti ainamata ndiri ega tese nenda ndiri mupostori mukoma wangu uyu nyaya yaitaura vaitaura mashoko ekuti vana tira kuti ngatifambe tisina vabereki aveti imi kana muchifamba indai ndiri mupostori handifambi tichiona kuti ah, ko vanifamba ndiani tichienda kupi right vakunanomeneta n'anga dzavo dzavanoziva ivo kuti pane muprofiti nhengi pane muprofiti nhengi ndifunga akazombopendura mashoko ekuti ah ka tichienda kudzin'anga hatifanira kuti tiende kuvanhu vamunoziva munin'ina pane musha wemukoma wangu uyu pekuti pari kufa vamwe vanhu vari kufa zvisina tsarukano zviri kukonzerwa naye mukoma wangu asikaoni chii chiri kuitika mukoma kubva kunamata kwakaita apa pasati ava dambudziko rakadai chekutanga pakafa vana vaviri vari kutaura ava mukoma kana unza n'anga dzake usiku dzakabva futi kubhinga akona idzi manje idzi dzakabva kubhinga usiku dzika dzikashanda mumusha make uyu mudhara akagara kumba kwomunin'ina uyu dzashanda mumusha make n'anga idzodzo akazopinzwa musha nemunin'ina uyu mudhara uyu hakuna kupera three days ndopakatanga kuwira mumwe mwana mumvura mumwe mwana zvizonzi warohwa nemota kuharare chikonzero chii mumba makaenda kushandirwa zvinhu izvi nen'anga dzaishandamo ndomune vazukuru vari kufa imomo Mdara yoito muna mdara zvinhu zvauri kuita izvi wakana tsvanga zvinhu zvakakura izvi. Andaiwa n'anga dzakanditi inini ndipire madzimu saka taura zvakuita madzimu acho manje. Akupinda zvisina kunaka pano pamusha pano pokugara. Kuye chinomboita kuti mukoma imimi munotora n'anga dzinouya muno mumusha dzamusikataurire vekabhuneti isu vanin'ina venu kuti muvanin'ina mumusha mangu mune zvinhu zviri kunetsa ndakuda kuna toro n'anga dzinouya mumusha muno kuti tonoti chii chiri kuitika musha mangu muno tongozoona n'anga dzinhu dzaa dziri muno usiku dzinonga dzibate dzedzivirire chii kwamuri imimi. Saka imwe point yetainzwa Munin'ina wenyu ari kutotiwo pane zvamakata nen'anga dzenyu zvichiri kusaisa kuti vana vafe ari kutokupomaiwo saka handisati apedza ma we number two handisati we number two uyo wafa manje uyu ini ndiri kutangobata chete kuti point yenyu ndiyi ehe wowa ndinamba point yacho yakataura yekukomera mumvura Ndifunga kuti zvinhu zvakaitika zvekuti vanun'una vangu inini vasindiindira mukundifambira kuti vari kurwara. Manje ivo vari kuti ndiwo ivo vari kuti Ona ita musa bamba nyaya yasvika kuna changamire. Yapachenaka. Mukwasha watidii? Watichovhera kune bere rinofanira kuti ridii? Ritibande. Andika. Zvanaka izvi. Totsvakwa chii? Jeneso ka. Jeneso ava vangopedza vati jeneso. Munhu inini. Pamusoro Nyaya iripo ndeyekungoti ko mose mapumhiwa nemukwasha hmm. Shure kwese uku maive musina akakusungisai hmm. Kungangove kuwanda kwemakuva pasina munhu akuisai kudare musazvifananidze nemukwasha akuunzai pano kuti sei nhasi wazotiuyisa kuti asi kunonzi shure uku aikuregererai muchizviita zvimwe chete zvafanana nezvizvo zvakuitai nhasi zvichenurei nekubvuma kuzvipuruvhira kuti isu hatina chatakabata nokuti mose ivo vavanino vari kuti wakauyisa ndozvikutokonzera kuti vazukuru vafe mumba imomo makachaimo makawira n'anga ndomuri kutofa vanhu zvava pachena kuti tingarambe tichienda kure ava vari kuzama kuti bhera tichenurwe eh, motaura nenyaya yekuchenura ah, ndandaona sekuti pamusoro imamo ndandaona sekuti pane nhema dzambotaurwa namukoma muno mukoti toti ndikasadzitauri ndisununguke ndikaende ndakafundirira sekuti chero vanin'ina vangu vanotonditiza uye kugwara kwandikadzoka indofunga pavakadzoka vavabva kugokwe ndakasvika izvozvi ah, apa ndakusvika nezvikonzero eh, saka panga pandijepavari kutaura ipo saka kungosvika ndira zvavatsanangura zvakukwanisa kuzvipindura pangataura mambo ndichiti pane pavanyepa ipapo pekuti inini inini pandiri panapa ndini ndakavaisa chugwi ndini ndaifamba navo ava chero baba vakasvika kumba uku vasi vaona vanga vasina kudai taitambura navo sivatakura nisivabata ava eh, ichokwadi pane chamakosvora ndochatava nacho panguva iyoyi kwese kwamakabva kuku maiva muri mese ehe pandakuda kuti tsanangure mama ndepekuti Mukoma eh, zvavari kutsanangura kuti isusu zvishuwa tava kuti tichene nevanin'ina vangu hatizvirambe asika ava bhudha havane zvavo zvavainazvo nokuti wai kuti n'anga dzavanotuta usiku chiverevere vasituta usiku vanhu vanhu vasifamba mavo isu tongogadzirira futi dzongofura vana vavo chete imba yavo kwaidzo n'anga dzavo dziri kusiya chii dzadziri kuita pamusha pavo kana muchivasuspecta kuti vane zvavainazvo Havagoni kuzvibvisiwa vari voga sezvavakaita zuro rekutsvaga n'anga vari voga. Dzamava kususpenda n'anga dziya dzavakawinza mumusha ndodzimwe dzakukanganisa family. Saka dare rino riri kukubatanidzai kuti zvavainazvo zvavakatsvagira n'anga vakaita vari voga ka ngazvipatsanugwe muchiona nemaziso enyu. Ende imi mofuti munoda kupatsanugwa zvavachaona futi va Right, maita maita basa baba. Indira ndambopindura futi ipapa. Ndisaka ndati hatizvirambe. Tiri kuda asi ah, mararamiro edu namukoma wedu ka nokuti aya pano pamambo kuti vachinje muraramiro avanoita kuti kana rufu ukasvika mumba mavo vanoda kusimudza musoro ukasvika kune vamwe vanevhariridzira tine vamwe vanhu vakafa mumusha medu isusu ka vaitochemera kuti vaende kuchipatara vasiramba vatovadzivisa kuti mwari haazvitendere izvozvo shinga shinga ndogona kuzvitaura vamwe vachitotiza navo kuti kutiza nokuti ungohedusiwe nhasi tiri tine makuva isusu nekuti mudzimai wavo chaiwo ane ane mwana ane uyo akafigwa nemwana uyo vaitotiza nawo zvandoziva ini tiri kukamwamba sina mati pamadhiko headmaster uyo ari pamasemo vachitiza nawo getu chaiyo aichema akarara apa kuti ndichimubvunza ndakamubvunza inini getu ko uri kunzi uinde kuchipatara unoti kudii Ava vakapinda mumba geto akararapa vakasvika vakati eh, vahedheni vanoyedusa munhu mwana kushinga shinga mona manje right tiizvozvi so tine rufu hwabhigi vana havasi kutopatsika apa takaenda nokunaombe kun'anga kuvaprofita kana kutsika kwavadi kutsika asi rufu rwatsika musha maona vanti ngatifambe nguva yese iyi vavharidzira makuve vanhu vakawanda bhudhi vedu ava draft yakatamba nembwazvo Ndaida kuti ndimbotaura kuti mashoko anotaura nemunangwa ini mambo handina chimwe chandakamufa ndakamboti inini ndetiza mune nhema dzavari kutaura ini ndifunga kuti mambo menza ndeinamata kubva ukuru hwangu hwese ndeinamata nandinisinamata inini tsika dzedu dzepostori dzanga dziti usingaende kuchipatara usingaite mushonga usingaende kun'anga ndanziri tsika usati ndamwora handika saizvino ndamwora Manje kugora kwacho mangoiswa nekugwara kwenyu. Ndamutonyorwa Uku manje kwamakabva kuku manje maidzidzisa kuti hakuinjiwi. Andikuona. Eh, handisi kuramba mambo. Ndaidzidzisa mambo nokuti kana munhu usateera mutemo unonga uchiteera mambo. Unoisa mutemo mambo wakadaro. Unzwa? But ini ndiri kuti pane zvinosoka. Sezvino vati ivo inini zvinhu ndinde kuparaka. Nhasi wazidai. Eh, imini muri kwamatsaire. Eh, imimi eh, musingakurumidzi kuti ava nkomonyi muvapa semhosva nkomonyi zveshuwa vaiti ndiri postori zveshuwa sekutaura kwamuri kuita vamwe vamuri kubata ivavo vazvigumei eh, vamuri kubata asi manje bvumai kuti kana kuti sekuuya kwamaita muchenesewe muri pamwe chete zvinyatsokuoneka kuti sekutaura kwavari kankomonyi kuti hapari zvino ndanyora ndave chini ndave zvakati hameno kana vakatorerwa nevakatanga ivo but still chiko zvine bafa izvo zvavana ava vanina vari kuti hatirambi zvamuri kuda asi toitisiwa izvi nekuda kwekufa here kwemuzukuru vangani vakafa mumhuri vatisina kuti eh, taroigwa handi mhuri yamatsvaire tonoita sei toenda kuinguva yakareba zvakadini tichifika eh, vopfuurira mberi voti Imwi hamungatika nguva yose ita manga muchitipa chivindi kuti haa tingaheduke tingaheduke vanhu vapera kufa nhasi ndiri mogwara nhasi uyu mzukuru wofigwa imwi moti handei kumwana zvinhu izvozvo isusu kunyange tikazviita hazvisi kutibata zvakanaka Wati titinde kun'anga ndani mangana kunomukwasha. Wati sei tezvara imi tezvara wacho mabvuma. Takatovhuma kare takatomboenda kun'anga changamire kwakana mwedzi yapera iyi yanditamba mumukoma nokuwira mumvura mambo. Takatotorana mambo vana vedu vakaenda kun'anga kumuprofita wanzi kuna umbe. Vakaenda kuna umbe vana vedu vachitaura kuti vana baba tanga takasuka kuna umbe. Baba vadini? Kwabatiwa baba vamwe kuna umbe manzi muye kuseni mangwana. Inini ndini ndinana baba vari ndingangoti isusu toda kuti kumusha medu muchenese nekuti kwakatanga kufa musikana anonzi Abi ndopakatanga nyaya mwana wabamini avo vane magirazi ah tone free yacho mwana akatanga akarwara Friday yangurwa nechinhu ndobva ati Friday ndiri kuenda ati ndiri kuenda mwana achimwa mahewu akati chindipai tauro ndipukute muromo akabva akapukuta muromo ati kare kwedu taidai taidai akapomba hati yake mwana ndobva atodonha ndobva afa Ah, pakanetsa paguva ko chii chaitika kuti mwana dai adai akati ini handina kufa ndanzi ndiri kuda kunogara mumurara hatikuzivi kumurara koko taungana kuti vana tiinde kunoti tifambe avo vatomwa vanonzi mupostori saka todii vana baba vakati isusu kana vatomwa vasingaiti isu hatindi hatingoenda isusu vana baba vasina namati nani nesu vana vacho tingoenda ikoko ndobva zvatsikwa tsikwa zvikadii ndofunga kuti piya vakatomboti ndinobata bhuku tichinyora mari zvikangozotsikwa tsikwa nyaya ndokufa kuti peter patanga kunzi peter angu ndiko abva aenda kupi we peter angu yafa peter tikati ko chii nhai michafa avo baba vangu vari kuko kuchitsidzo kuzasi uko chii chaita kuti peter afa nhai one day umwe ndikai munhu hanzi afa atozvimba dumbu afa akatsamwa ngatifambe ngafa zvatsikirwa kwazonzi baba ivo vagwara vauya uko kukwekwe iri kunzi nyaya in'anga iyi vaya kukwekwe kwakaiba mimi matambika Vanowira nababa ava vakagara pasi vanobva kubinga ndobva vauya ndobva varapa baba n'anga dzinonzi n'anga kachinzi n'anga dzakaya musha ndiwo bani babram ava nabani matambeka handizozivi zvavakasvika vachiita ikoko asi ndo n'anga dzotorehwa. Tazoona kwai kwazonzi kwai takaya kurufu chema uchinzi kwakaya n'anga dzakaya dzakadii ndodzakonzera kuti mwana afe. Kwazonzi kwafambiwa kwakanonzi kwabatwa baba vemagirasi ndokanzi kwai vane nyoka yadini yauraya mwana katifambeika zvongotsikirira. Iyi Saturday, Saturday imwe yasvika yanga iri Friday takatogara takuwa kuti mwana waJoshua arohwa nemota nhaimi tabva futi ivapa avigwa futi Saturday. Kune saka tongonyarara nyaya iyi. Nekuda kwaizvozvo Eh. maakuda kufamba. Tokumbirawo kuti tinopera isusu vana. Iyo madhara ivo anokona kuti vanotongogwara but havafi vose madhara Garai henyu pasi. So muri kwamatsvaire muri kunangiwa uroyi nemukwasha asati ari mukwasha ega nemhuri yenyu mhuri iyoyo ichitoti imimi vana baba ndimi muri kutiuraya saka vari kuti topinda mugumba kana mapinda mugumbwa kana musina kubakwa munofanirwa kuripiwa nechikonzero chekuti mapomewa apa mapomewa mukanangiwa vananga wane here chekutaura taurai Mudzinga maona chinhu chinoitika mambo pano chokudai so nyaya iri muground munomu iri kudraftiwa nyaya iri apa iyi iri kudraftiwa ndati uine mukoma wangu uyu nevana vake nemukwasha wake kana manotaurira izvozvi timire muno mukati medare muno uyo asiye muridzi wekufiwa nemwana mukwashina wakaroorwa mumusha makaroorana wakafiwa nemwana asi mukatarisa zvinhu zvayo zvese manje vari kuzoumbanidza kuzvisa panhu pamwe chete ini ndindine mwana wekufanidza abhiwa cheyo handina mboda kutsvanga zvokuti ini ndakuda kun'anga kana kuti ndiite zvakati ndine mwana mumwe wakafa zvina tsarukano akatomunoda kutsvaga kudii kuti muti hamusi kuda kuinda here aiwa kun'anga isuka kana tichida kuenda kun'anga ngatifambei yakona kuti tifambe mun'anga dzemu dzavanoziva nokuti izvozvo ava kwanga vari nen'anga dzavo ungatitsvagire n'anga mambo akuna kudanirira vamwe vanhu vose imi kana muchiwanzi isu muti ini because mune point yenyu muri moga point yenyu iri kuti haiwa titokuwana mambo ndiri kuti inini tiri kufamba Alright, ini ndikazhinyisa mambo ndikataura ndakamira ndokuita dzungu ndakakuvara. Saka inini pane point yandinoda kubvunza bhuda vati vanin'ina vangu kubva kwandakaita kubhinga handisi havasi kusvika pamba. Ini handisi kusvika pamba pavo here ndichivaona. Tada kuti nokuti vati havasi kusvika. Ndichivaona. Inini ini ndinotove nevana vangu seven vakafa vandisina kumboenda kana kun'anga. Ini kun'anga inini ka ini kun'anga ini kun'anga ini ndakazvimirira zvangu nemafigo andaitiwa kun'anga kuti ndizopidzwa apa nekuda kwekuti apa ndovakosha aiwa ini handindi manje aina handindi kun'anga zokutsvaka ini toita dzokutsvakira totsvaka toga totsvaka toga zvisiri dzekutsvakirwa muno dzemuno mudhuze aiwa rino iri idare pamatopinda ikoko mapinda padare kwamirira anzi hamugoni kuti muti ini handidi imwe muri padare ende imwe ndimi muri kunzi muri kuroya asi nyaya huru yamataura ndoiri kufanirwa kunzverewawo nedare kuti iwe nhasi mukoma wakuti wakutindisa nevana vako vangani vanhu vafa vawanga uchitaura iwe kuti regai nhasi tonzi takuroya vana uyu mwanasikana akafa unotova mwana wangu ko sei ndisina kuti handei ndaurayikwa ndopane nhau nhau iyoyo ndoiri kuda kutaurisiwa kuti muite chinhu one muve vanhu one. Saka kuva vanhu one nhau iyi yanzvikwa nedare haifaniri kusiiwa yakadai asi nekuda kwekuti matangigwa kukwirigwa neuyu chakukonzigwa ndecheuyu ari kuti chokwadi chokwadi muri varoyi. Imwe hapana wamaipomera uko. Maingoti ndizvo Mwari. Chokwadi mambo chamuri kutaura asi ini ndine mubvunzo wekuti pamurume uyu mukwashe wedu kuti handine babu wemwana uyu babu uyu anotogara kwake kwaroi uku kuchinhoi ava ndigara pamutora apa kuti hake nyaya iyo babu wemwana vari kutizei apa vari kutizei apa babu wemwana apa vari kutizei chavari kutiza apa eh, orit nditange kubvunza uyu munhu uyu eh, chii chemunhu chababa uye vakafa indatotanga kutomuzira pamapepa pakanzi mundondo patatanga kutomuzira Ini handitomuziviwo. Ini handimuziviwo. Hakuna wakuchemewa. Apa ndina mukuru wangu. Mukoma wemurume wangu. Ndiye kunozoona baba vangu vachirwara. Ndaona bamukuru ava vari kuvatouya kuzoona baba vangu vachirwara. Ndikasvika ndikati ah, bamukuru vanotoshandisa mundondo, murume wangu vashandisa mundondo. Vandovachi? Ndicharisi mundondo, murume wangu ndisamson Dube. Murume wangu ini ndakati apa mukoma itai ini murikoko ini ndiri kuenda kubasa. Ndiyo, ndiyo mukoma. Eh, mukoma wemurume wangu chaiye. Kuda ndibudewo, handisi kuda kupatsira pano. Yeah. It's okay. Uri kuzviziva here kuti wapoma vana tezvara? Ndozviziva mambo. Vakadzoka vasina chavabakwa. Unofanirwa kuvaripa. Ndozviziva mambo. E, kwamunoenda hamufaniri kuenda kwenyu kwamunoda. Munoendeswa nedare. Zvabuda mudare ndizvo zvinoshanda. Asi isusu tinozotenda zvinhu zvitatu zvataura kwete one. Saka kuti timirire time yekuti munombotanga mamboenda kuchipinge matombodai ah, hationi. Tikakuendesai mumwe matinoziva muviri mutatu nhasi munenge mapedza. Zvabuda hatina choice. Inangu mambo ndingataura ndichitura futi mashoko anga ndifanira kutanga ndataura muno mudare ari kundibata akafamba achitaurwa naenrod ari apa ekuti uye aitaura achiti tinopera apa achiti kana ari sajameson chaiye chaiye haasi kuzombofa kudaro akadzoka asina kufainda one haasi kutombofa akainda kun'anga dziri koko vana baba vasanobatwa chete kun'anga dzavasanopiwa uko kuti mashoko kwese kwedu kwaazara uko aitaura kumawari kwaifutambirwa chibage saka aiti n'anga dzavasanowana uku dzinovabata chete anga aziva sei kuti chapuwa n'anga kupi anga aziva sei kuti muchati pan'anga kuti ataure izvi kwese kuzvizere uku mambo zvizere saka tati mambo ka hatirambe kufamba asi tira kufambo out tofambo out izo nyaya kufamba out aigara tichitaura kuti mubhudhi ngatidhonge tema tifambe out tiinde kwamurika kure zvekuti mhuri inongoziva vanhu vekwaMatsvaire muri kuno kundokure hakuna kana n'anga iyo n'anga munoitesta hakuna n'anga ingangotaure kuti iwe unonzi nengi iwe unonzi nengi ah, nhamba dzako dzechitupa dzakadai wakadai ipapo hangu mambo ka ini hangu ndira kutaura ndakasununga muno mudare bcause idare rangu rine idare ramambo wangu rababa vangu ini hangu dzemuno mudhuze handikwanise kuinda kwadziri kuinda tiri kuda handirambe odha yamambo yekuti fanira kuenda kunochenesana ndiri kuivhuma asi dzemuno mudhuze munomu handikwanise aiwa mambo ati motitendera kuti chifambai tofambaka kana tafamba todzoka nemaresults motibhadhi kuti tidzoke pane maresults nokuti dzekuno vakomana vari kutambira kuno votiudza kuti kuno tobatwa chete vaziva sei kuti kuno tinopuwa n'anga aiwa ini ndakatopupira kati ini mapiri andakati amuna hapana mabatirwa andakatiwa rafuna mambo ndikati inini mambo anondibhadhasa but iyo nyaya ari kuitaura motoona kuti inhema aiwa eh, taura tinzwe hangu ndakamirira nekuti vababa vanorwara eh, ndowakufara kuti Mwari vakatitenda kuti tisvike mudare rino. Eh, point yekuti mambo mutiregere mutiburitse pano timboenda kudzimba dzedu tisina kufamba muno munyika muno kwanza kumba kwedu kwane mbudziya kuchipinge tichapuwa nhamba anotanga kuti nhamba idzi vofonai wadziwana sei nhamba idzodzo saka hatife takawana vanhu vanotibatsira ende tachikumbira mambo ka dai mwari vamwe vatiitira nyasha mambo wangu matibatsira hatisi kuti kana ivo baba vedu vagere pasaro hatisi kuvachenura ngavapinde matare vese kana pane anacho kana iyeni wacho mwana wako kana ndakabatawo ngatichenurwe tichekwe nyanga tikwanise kurarama tikwanise kumhorosana murodi nana baba vedu hatisi saka shoko raiswa nababa wenyu ava vari kuti eh, pane mukomana ari kutaura kuti kana ari jameson chete uko vari kune fainda chete uyezve futi kana ari jameson chete kune nebatiwa chete vamzure mamwe vavo isu mambo kuya kuno angawaitia vakomana vakutambira kuno isu takaya kunodara ini pari padai pamambo ndakayaka one hausi wegawatauga vakomana vakutambira ndinaye tiri tuvana varuya pano takaya vasi sunday padare takadzokera takauya sunday ino hatitambira kuno isu hatigare kuno isu iwe iwe ndiwe hausi uyu ndo utaura ndiye kai mhm eh chokutanga mashoko amutagona mataura handiri mataura ii nokushambidzana nokuti inini chiri ndikufamba nemukwasha saka vanokwanisa kuti inini ndiri kuita mukwasha aite plan kuti agone kuita complaina chinhu chake asi ivo pachavo ndofunga kana vachinzwa nemunhu ari kutaura kuti nhenga ari kuti zvakati sezvo iyo pane shoko rabobuda muno last week nokuti uyo achiita zvinhu zvakuti anhu ari kumufurira saka ishoko rora tiri disturb kuti shoko sadii risafamba ini chandikukumbira mambo ndiri pano ndati inini pachangu Sokutaura kwamukunzwa kusi vana vasichema kudai so pamberi pamambo. Tati vanhu ngatifambai chete ndozvinopedza makuwa. Nyangwe ini nepachangu ngatifambai. Hakuna munhu anonzi atomunzwa baba ava vari kurwara. Vari kuposa spirit kuti vanhu sei vaifa. Vanhu sei vaida hati kutaurana kutaurana. Saka kutaurana hautaura kuti ndakataura nhingi nekuti hakuna hakuna gadhi wanga takaisigwa navatiriya kuti iwe unonga wagaidha wozotaura kuti ushinga kuzotaura saka ini ndikaya ndichitaura handide kuti museseneswa kuti ndoda ndikutaure chii kuti nyaya vanhu vadi vafa ngatifambai mambo tapota ipopo musa mambo popo vana venyu tese vaitira munoita kuti vanhu ngatifambe semapira munoita zvomwanda tifambe tizvipere ndozvinopedza zvinhu kamusore mambo chandakutoona manje kaelement kekuti uyu ane zvaakaita ka iye katovapo why isi tiri kuti tira kufamba hatisi kuramba mambo odi yeni tira kufamba tiri kuigamuchira tati hatifambiwo n'anga dziri parefu hatida kufamba n'anga dziri padhuze dzari kufamba asitaura ko why ada asingade kuti abude asingoti po pano po pano why hatati mambo emu kuti pei n'anga language yekuti kure muchinetsana nefamily haibude. Mune mari here yokukwidza vanhu? Nekuti tine shoko rinoti ukaona imbwa eh, yozvarira pavanhu yozvarira pavanhu mm. kuitira kuti ibatsire. Munotaura kuti iyoyo ndo malanguage evanhu vanoramba. Ini handisi kuramba, ndiri kuti handei kure. Kure kupi? Kuchipinge. Chipinge. Ndipo pane zuva nemari. Eh eh. Alright, ko vanhu vamuri kukwidza vanhu ava vauya kwamambo kuti hatina chatinacho mambo tibatsirai. Zvodii? Because pano ukaba ukanzi hauna chauinacho unopiwa LC4 rinoratidza kuti next time akakuudza kuti zvakati unofanirwa kumusungisa nepolisi. Now this is a foundation yekuti hakuna nyange mukati kure nyange kuri kure kuri kure kuna zumba kure kunhengi kusikwiti kure kumisheni kure kuhongoro kure Imo muno hapana une vaziva. Zvakanaka kuti machigamuchira mukanovheneka mouya moti ah mambo handina kufara nezvandaitwa. Batsiwa ivo mambo vazotaura vakati munotesta kako namba dzichitikwa pana pangadzizive ndiani. Dzotaurika padukanozonosvika pana chiremba. Zvakafanana nemunhu unogona kunzi ah wakachecheudziwa. Nhengo yauinayo iyi ndeyeprivate. Secret. Hakuna unozviona. Umwe munhu wangokutaura kuti wakachecheudziwa. Wakaona sei? Saka muprofita unotestiwa. Dada uyu kuti ataure uyu uya simukatinzi. Unonzani? Ndiri mwana kunana baba. Ndofunga totofarawo. Baba wako ndi Jameson Major. Totofarawo kuti vabereki tifambe, vafambe nesu vana tese tifambe. Ipapo pamakati family musati ana baba vega. Nesu vana tidi tifambe. Ndofunga zvose zvaiita kuti tisafambe kumashure uku inyaya yekuti panonzi ngatifambei panonodzokera kumashure pozova nekunzi ngatifambei mushure mekunge ini ndikafigwa ndikati ngatifambei ndinopa direction vanhu kuti ngatifambei takananga apa paine zvandiri kuda kuti zvibude ini because kumashure apa takafamba vabereki pakufa kwamwana wasadhamu kuira mvura tese takati ngatifambei but takuti ngatifambei tibude kwatingazivi takava nekudhonzerana futi kwekuti handei padhuze ipa iyo nyaya yekuti hapana munhu achi ndinoshaya mari ini chero mupurisa wamambo ndogona kumutengesera chunhu chekumubhadharira kuti vabereki nesu vanaka tifambe tese totogwadzwa ndakafigwa mwana wangu angofa asina kugwara ashanya shoko rauri kuti ngatifambai shoko rangu kuti ngatifambei tese vana nana baba kozoita pasiri kuchenesa family yedu mafambiro ndo ari kupa kuti family yedu vadzoke mwatizire kude mwatizire ah, manje mambo aiwa ipapo baba eh, izvi nhasi unoka tichisimuka kuya kuno pane vamwe vatombofona futi vachitiwo eh, hanzi pane n'anga dziri kufanirwa kunobata vanhu dziri kuno uku dzamunopiwa nani namambo it's a must kuti vangaizodzoka zvinhu zvatofanirwa kuseni chimbomira majoni pari zvino zvamakatadzirana zvose musati masvika pauso hwachangamire chizvisai pasaiti chiteverai odha yamambo odha yamambo hainamwo munhu ari mukati mefemiri yana baba wako ari kuda kuiafekta teerera izvozvo kana zvanobuda zvakashata uko dzokei neripoti kuna mambo mambo hatina kufara apa nepapa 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 ukangoteerera chete kuti voice rana baba uku ribude hamugoni kuva neway forward because hapana munochenesa kuti akupei order uku ende ende isusu isu tatisingatombosiye kuti Jackson une vana vakadai tasingambozive kuti mwana wamatsvaira ini ndasingazive apa mwana wamatsvaira ichandani chingofunga muupenyu hwangu ndaichingoti Jameson ndiye unoteverera saka zvokuti kuzivana chii zvose ayo malanguage asina asinei nebasa redu hatitevedzi zvinhu zvakadaro tinokupai vanokuyananisai imwimwi ndimi motaura kuti no this is a fact hatina kugutsikana pavatatu hatina kugutsikana then zvamusina kugutsikana dare rokupa futi simba kuti orit nekuti isusu hatigoni kudirectiwa nemusungwa kunzi aita kun'anga dzakati Urikuda kuti tiinde kun'anga dzipi? Urikuda kuti tiinde kumaprofita api? Handiende navo kwose kunonzi uku. Kana maona kuti hazvina kukugutsai, dzokai tozofunga imwe plan from there. Pamusoro mambo, mashoko amukutaura mambo haana kushata. Eh, mashoko amukutaura akanaka. asi chinotidzipa manje hezvino chiri pano chinotidzipa panapa ichokuti nhasi isu takuta kufungirwa pfungwa dzokuti tiratsvangirwa n'anga namambo idzi dzanga vachimbotsvanga vasiwinza mumusha idzi nedzekubika dzichiya mumusha muyomo vaitsvangirwa nani vaenda nei ikoko ngatifambei kukure kwatinouya kutinda aiwa tinouya kuti tisingazive mumusha mavo Ndini mambo ka. Ini ndati order yamataura changamire kuti tienda kun'anga. Ndati ndaigamuchira. Tinotsvaga mari tofamba. Zvemudhuze muno mambo haiwa ini ndiro ndiri kukundikana kusvika padzivo. Aiwa, imimi ka ndambokuudzai kuti palanguage yekuramba akawanda. Ehe. Akawanda. Hapana kumwe kwamungafunge kuinda. Horait, ndekupi kwamuri kufunga kuti tingainde? Mambo, right, pamusoro mambo. Chatiri kuramba Ah, pachezvangu kwete kwandiri kuda kuinda ini. Eh, kwatinoti tikagara ka toranga tonanga direction ipi? Kwete kunzi ndiye pana nhingi, ndo pandiri kuramba kuti ndiye pana nhingi. Aiwa, taurai muno mudara. Hamusina rimwe dare ramunonogara. Nokuti mukagara moga munokuvadzana. Hamuna kana rimwe dare except dare rino. Nditaurirai kuti horait kure kwamuri kutarisira ndekupi? Isu tonobatsirwa kwatinenge tangofunga kuti tiri toga toga toende pakati. Taurai kakokuti imimi musasimudza maoko nekuti hatisi kubvunza imi. Taurai kwamuri kuti aiwa toda kwakati mambo. Tonofunga isu toga isu kwatoni. Tozoya nemhinduro. Mashoko anenge amajoni ataura pamanzwa kuti kwai vana baba vanoita mainterest kuda kunanga nesaidi ravo. Ndiani anochoisa kuti toda kuenda kwaMusamba Karuma? Right. Right mambo ari mateerera munzi mambo sezvo ataura kuti mainterest. Isu tiri kupushwa nemba one isu kuti pusha isu. Isu takafigwa tiri kupushwa nemba imba one kuti pusha ka bhuda vane vana vavo. Tine vana vakapera kufa isu. Ini ndine vana 6 vakapera kufa. Ini ndifambire chinangwa chavo ava mai ati mukataura bhuda vakura ava but vanoti vari kuroyiwa. Mukati chubhu iri common iri kuiswa vanhu vese but vanofamba kuti vari kuroyiwa nesu. Isu tiri kuti isu mambo ka. Shoko. Mirai mimi paposition yatave iri shoko dzidzai kuti family mugone kugarisana. Isusu tiri vayananisi kwamuri. Dzimwe nharo musaramba muchiita shoko. Wonai panopedza kuti mukwanise kugarisana. Nharo dzamuri kuda kuita namambo hadzisi kuita. Chimboteererai chirevo chamambo ka muzosora mambo kumberi kana maona zvisina kukubatsirai. Zvamunoda kuti excess yamunoda kuita shoko Jameson haiite iyoyo. Teererai chirevo chamambo. Kana musina kunzwisisa 3 dzamapiwa namambo, mokumbira dzimwe dziri kure mogwisanisa zvabuda muno nekure. Uye ringanzi ringanzi idare here? Ungati wauya kotongwa here kana kuti waenda kunotonga? Alright. Alright. Ndikukubvunzai a simple question. Simple question iri kuti alright ndagashira zvamuri kutaura. Mada kuinda kupi? Tikataura mambo tinoenda kwakatika zvika zvavarungu vakataura iwo itiri kuti kuno kwavari kutambira izvo hatisi kukwanisa mambo kuno vari kutambira kuno ndiko vari kutambira kuno tokuti kuno kumambo ka tisunungurewo mambo hatina kuramba kuenda kun'anga tisunungurewo kuti kuno kwavari kutambira kuno mambo isa ndokosina kutibata mushe hatisi kuramba kuenda kun'anga but kuno kwavari kutambira mambo ka bhozi vhangi rese rugu yose yatofamba kuti kuno tiri kupuhwa n'anga dzikutotibata isusu dzakataurwa naenod handi semwari kwada kumutaura apa tarege tataura sei. Alright, toti moenda kupi kwamuri kuona kuti ndiko nekuti isu chatiri kuda maresults only. Woti padate rekudzoka pano kuti modzoka musi wakati todzoka panapa. Vana vana shoko kuno hamuna kuya kodeclare mauya kotongwa. Isusu takagarira vanotonga. Kupfeka hembe handipfeki yekurima, ndepfeka kune anomusikahwa. Handidyi zuva anorima, ndinodya zveanopikisa zvandiri kutaura. Handisi kudzvanyirira, ndiri kureva kuti imimi chitaurai, hapasina rimwe dare ramuchadzoka kumba uku. Ndoda kungoti chete kana mati kuBritain ndokupai mupurisa wangu. Mupurisa ngaatovere musi wakati tiri kuenda kuBritain. Haikona kuti munosvika moungana toenda kupi hakurovana chete. Kupi kwamuri kuda? Pamusoro Ezvino tachifunza kuti tikambobuda panze tomboonesana kuti tomboonesana kuti tizodzoka tokupei anza kuti toenda kwakati. Musada kudzidza kwavo muchida kurongera vamwe vanhu. Iye muri musungwa pachena otherwise ndai mamuchitongwa one one zvazvo. Aiwa, ndinogona kukupai. Indai munoronga mundidzosere mhiko. Unoona mambo vakomana vari kuti bvudzi ava ndo vangasomisa nenyaya yechipoto nesiurayisa vanhu handani ndingaurayisa vahedheni vaiva vasinganamate ndaiurayisa vana vangu vainamata kuti tsika dzedu vana vangu fai muinde kudenga nhasi ndakumuka mukunamata handide kuti vanhu mushoma tsaiwe kuzvisakara mumwe musi ndakaromba ndosaka ndaandisanamate saka ndikutenda vanun'una zvinoti vanun'una handei manje kupi kwakati vakomana vakamboshinga vana vedu vakati pakufa kwomuzukuru wangu yokuwira mumvura toenda kwamapiye. Isu vakuru tika vamwe vakati kwamapiye kwamapiye kuishanda mukomana upi uyo proud anga achitaura pa ndokwanoshanda asi driver mota yake achitakura mapiye hatikakuinde rai mambo vagoredema vakauya pamusha pangu ini vakati pamwe pane chiprofiti paya muprofiti ari kuiwa anoona fani tikati tikaramba ta tikaende kwadoma vagoredema right nhasi mukwasha uyu aenda kwake uchinhoi patasvika pano patsime rino manje rino vachireya hakuna kumwe kwatikanaronge rimwe zano ride kuti tirifa zvakati takadzokera kumba kako inzuniso ndoda kudzokera kucheche ndinodzokera kucheche veti mukuru wakaitisa vachireya kana muzati baba mambo mungahuru kuti munoziva kuti kune kumwe kwamunoziva kuti mungatigezise imi misango ino ndiyenyu itai zvekuti tigezewo chete bedzi zvakapera zvipere tiinde kumba bedzi susu eh, eh, aiwa ndiri kupa mukana kune vakavhundutsigwa nemashoko mashoko mambo ba ehe eh, ndiri kuvapa mukana kuti endai muronge nekutiwo isusu kana mapedza tine zvatichiobvunza Kana maronga kuBritain wotiudzawo kuti a ah, ndiwo uri kukwidza vanhu. Kana maronga kuMalawi ndiwo wotaura kuti a ah, ndiwo uri kukwidza vanhu nekuti vanhu vamambo vauya kuna mambo kuzoti tiyananisai mhaka ipi iyi. E, e, endai mondoronga kuti kupi. Tati isusu mambo ngavatipe distance yekuti famba chero vakati fambe 100 kilometers kubva pano panokwana 100 kilometers totanga kutsvaga n'anga chero direction yavatikanda yes 100 kilometers isusu tikuzviramba tinambonyatsowirirana nekuda kwokuti tikuti tingatange tapuwa maprofita namambo avanoziva kuti isusu tinomaziva apa pana chekuramba sababa vangu ava vemagirazi ndipupure pano chokwadi baba ava pane maprofita anga kaya kumba ava nababa vangu vasipo vakapinda mumba inini sinaimiri nemuprofita vakaprofita kunzi baba imini moza muprofita mutendera so munomuka imi makadzora magaro madota nemusoro musarambe muziko Zvakanakai eh, chekutanga ah, mirai chekutanga ndinokupai distance ndinokupai ndinokupai distance mirai ndikupai kuti muende pamwe pamunoenda dzokai saka imwe hamuchatoendi makutoenda ikoko mongomirira kudya pamusoro imambo nemashoko anomupedzo maona chinhu chiri kuitika pakuratidza kuti zvinhu zvika pakuratidza kuti vana ava vari kuronga madhiri avo kurongera isusu ah. aiwa zvingomira nditauro nokuti zviri kuitika paka andinotata kunongedza inini kuti inini ndakazorwa maduka kumagaro ndichitaura n'anga yake yakaudza kuti maondo ake mukanya payava izvezvi yangoda sefamily togara toga ichati kudai kudai